Girore, girore, girore. Oza, oza, oza. Nyararanga kudai kwatiriwo. Gare kune vanotenda. Osama. Unamurongose batese moja. Warubobongose. Warubobongose. Wongose. Majuta kaburamba wabongose. Nyararanga kudai kwatiriwo. Gare kune vanotenda. Kamba yedu yekutanga lewana kuna mapisara ma 44 yemukati yacu 3 musoro wa shoko vanhu vamwari vanotamba kwari pakutambudzika kwavo. Nyararanga kudai kwatiriwo. Gare kune vanotenda. Tinofara tinotenda masikatano eSabata. Tiri padheti redu ra17 July. Tese takamirire chingwa cheupenyu chatinopiwa nedheti iyi. Kuti kana nyika ichizoguma tizoonana neupenyu husingaperi. Kunyararanga kudai kwatiriwo. Nokuti havana kuzviwanira nyika nomunondo wavo. Tinotenda pamukuru wenyika ari pano nhasi. Imi zviri kutaurwa nhasi kuti nhasi uno hamuna kuzviwanira nyika iyi yamuri kutungamira nokuda kwezvamunoshandisa kunyika ikoko kwete. Ruoko rwavo haruna kuvaponesa. Kungwara kwenyu kana kuziva kwenyu handiko kwakakuponeiwa. Asi chanza chenyu chorwi. Asi chanza chaJehovha tenzi Jesu Kristu muponesi wedu ayo sendino ari pano ndo vakakuponesai imi. Noruoko rwenyu. Ruoko rwavo tenzi vedu ava. Nechiedza chechiso chenyu. Chiedza chechiso chatenzi Jesu wedu ari pakati apa ndo chakaita kuti musvike pamuri nhasi uno. Nokuti maivafarira. Nokuti maifarirwa imimi nawa. Kunyararanga kudai kwatiriwo. Nemi tichawisira pasi vadziwisa. Hatiponeswi bane mapakati kwatinawo mukati
mishado ndiye makudo nezvimwe zvinhu. Asi imi makatiponesa vadziwisi wadu. Imi ndiye munotiponesa nokuti mune rudo nesu kunyaranga kudai kwatiriwe. Ndizvo tinofara tinotenda hama dzangu. Tiri pano pamberi penyu Jesu Kristu. Ndimi matiunganidza pano kuti mukwanise kuzotipa chingwa chinoyera. Naizvozvo tinokutendai nerudo rwamunotiitira mazuva ese. Tiri tega takazvimiririra hatina chatinogona kana chatinokwanisa kuita. Zvese tinochema pamberi penyu nokuti imi makabva kumusoro kudenga. Ndimi munoziva matambudziko anoda kwanisa kuda kutiwira. Ndimi munoziva kuadzirira kwacho kunyaranga kudai kwatiriwe. Tinokumhorosai mutungamiri wenyika yo Excellency. Nzvimbo yemasvika ino ndiyo Jerusarema. Inzvimbo inoyera. Tinotenda tinova nemufaro pamberi penyu nokuti mbatya dzamapfeka dzinodhura. Kwete pamari asi kuti hadziwaniki, hapana anokwanisa kudziwana baba. Idzodzo anodhura, saka mbatya idzodzo dzinodhura. Zvinoreva kuti kwamuri kuenda kwakajeka kunyaranga kudai kwatiriwe. Handingazivi zvamaudzwa kana kuti zvamataurirana. Asi chivimbiso chandinokutaurirai imimi yo Excellency ndechekuti imimi kukuonai kwandangoita pamwe chete nevamwe vapostori mapfeka mbatya idzi, isusu kuno hatikuzivi kuti your victory is certain. Kwete, tinokuudzai kuti your victory is guaranteed. Yarovererwa hoko, hamusava nekutya kunyaranga kudai kwatiriwe. Kune avo vakuperekedzai vanetarisire kuwanawo zvimwe zvigaro. Kana mukatenda kuti zviro kwazvo uyu nditenzi Jesu Kristu, musatya munokunda. Asi avo vanomushora kana kufunga kuti haasiri pamwe pane umwe, munoruza kunyaranga kudai kwatiriwe. Ivai nekutenda kwakakwana, uyu zviro kwazvo ndiye tenzi Jesu Kristu. Hapana munhu akapiwa mari kuti auye pano. Vamwe vabve nyika dzeAngola, vamwe DRC, vamwe kwakasiyana siyana kure, vachishanda dzimari dzavo kuti vasvike pano. Chavafambira chipisi chakadai chiduku duku kudai nokuti vanoziva kuti ndiye tenzi Jesu Kristu agere pakati pedu kunyaranga kudai kwatiriwe. Kuna vana mai tinokukumbirai imi vaperekedzazve, iwai nemwoyo wekutenda, iwai muri pasi pevarume wenyu, iwai munozvininipisa, musapikisana nevarume wenyu mukati medzimba dzamakaroorwa. Hazvinei kuti uri mupostori kana kuti washanya nhasi. Iwai munova pasi pevarume wenyu ndokuti varume wenyu vakwanise kuenderera mberi mabasa avanoita kunyaranga kudai kwatiriwe. No fara